Kudii? Mama musamba undibvunze nenyaya. Eh, amedi. Zviri sei? Matitsika nhasi. Kana nyama chete. Munin'ina wangu. Zvakaoma. Dai musina kutorwara musina kumbosvika panei. Ndingadiko padhuze apa ndingatadzi kuuya ndichikuona here asikana? Wakagumisira rini? Akataenda kwabamukuru. Panhamoka. Aiwa tenda kwabamukuru. Ndinoreva pano. Ini ndakatouya kumba kwenyu ke. Asikana musadaro asikana. Ipo mainini dziri panyaya yekwabamukuru apa nditi. Mhandara yangu iyi iri kutambirako sokuti. Chokwadi maindudza anenge achinobatekwa kwabamukuru. Ndakatozvishaya. Ndiye uyo aripo ingadai. Iwe Tambu. Neimi, tine basa reko ndikaenda kwabamukuru. Bamukuru ndibaba, saka ndoenda pandadira kuona baba vangu. Handina kuramba kuti ndibaba vangu. Saka mukuti chii? Handii mukundicomplainera mama. Aiwa. Saka mukuita sei? Mwanangu kutsurwa kukanganisa here? Bamukuru wako ava tivaone mushe isu. Chokwadi ichocho. Maita sei? Bamukuru ndibaba, saka mukamuchita Ndibaba asi vanonyanyobata bata. Bata bata chiiko? Wona Tambu mwanangu, isu tava vanhu vakuru. Taane maziso anoona. Zvausingaoni iwewe semwana mudiki. Unonyengedzwa netumwe tunhu tudiki diki. Asi isusu sevanhu vakuru tisu tinoona kuti chii chinenge chichiitika. Nemhama ndomurobvunza. Saka munhu akakura akutoroya. Baba venyu zvavakura uri kumushoko vari kuroya. Handina kuti vanoroya. Asiyanai nabamukuru wangu. Saka pokusimuka kuenda kupi tichitaura nemi? Mama, ndichamboenda kushamwari yangu. Ndichibva ikoko ndaenda kwabamukuru. Kwabamukuru hakusiko kwatiri kuti usaende. Mama ko zvine basa rei? Vati havana mukadzi here? Vanobikirwa nani? Iwe. Unoita kuvabikira here? Mainini. Musha wano washata. Bamukuru ngatifambe. Aiwa ngatifambe. Vari kushandisa mushonga sizvo ndivanenge ndovakatouraya futi avhonoswa. Kunodoro here uko? Nhai sinyoro. Rodera muriregedze. Zvisiri. Nyika ikadhakwa zvinongodhakwa. Rinouraya doro iri ramunotedzana naro. Rauraya papi? Rakauraya. Ende akanzwa kuti hanzi kana mwana wangu. Ndanzwa kuti kumba kwedu. Food and drink ke. Ndopakuzonzi muako menyu makapinda ningiriri. Makapinda ropa. Pakutyisa manje ipapo. Zvimwe ndezvekuregera munofanira rudo rei? Zvipatara zvinogona kudaro manje. Naro zuva iri. Hakungodaro. Zvakaoma. Kwemahwizi ari kupi? Aripo amboenda kunoona mashamwari ake machipo akatenga kakamuchovha kamotikariwo kake. Noreveke. Aiwa ane mota uyu. Mota? Mahwiza? Chaizvo. Anodadisa ende akateerera zvandaitaura ndichimudza kuti sevha mari yako usaite zvevakadzi uchidini uchidini usateedze doro ratichataura nezvaro iri. Atenga motikari yake yakanaka fani. Arikufamba ari kagaro. Sandi kufara kwandikuita ndakafara musi iwoyo zvenyu masinyoro. Zvekuti kana izvozvika ndingoti Mwari. Aisawira mwana uyu haana kana chikoro chaakaenda. Iye Mahwiza. Mota atenga nei? Aiwa kushanda chaiko mufunge. Sawira pane zvimwe zvekupembedza vana. Unorevei kana muchidaro? Vana vachiba kana kuti aine zvaakabata. Mwana wenyu imi mari akaiwana kupi kuti Aiwa wangu adaro. Kana mari yacho aichondichengetesa imwe yacho ndaitoya. Ndonyaya ndisvitsa panapa iyoyo. Mama, ndauya nemari ndochengeta. Ndosungira pa ndosungira chiti mama tichengeterei, mama tichengeterei. Akati mama ndichakufadza rimwe zuva zvandida kuita. Handida kuziva ndakafunga kuti pamwe acharoora, pamwe ada kuunganidza mari yekuroora. Ndione uyu, auyu. Ndinzwe kuti pi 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 panze pi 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 pi. Ndabuda ndikati ndakamuona kurodi ndosaka ndasvika pano. Ndakafara kana Aiwa, inonzi Mwari chiwe. kudzwai. Zvigunwe. Hanzi chi? Ipi? GD6. Yezvigunwe ka? Aiwa isi mota yemanga manga. Iko imi zvigunwe zvake zvakakwana here Mahwiza? Aiwa anazvo zvese zvakakwana. Mbuya kuti tidee kureva nhema, ndimboda kureva nhema. Ava vana vechidiki vakomana uye nemitemo yandaka nemakurisiro andakamuita. Vana vanga vachi vanoita hanzi inonzi chizisirinyi. Pipi. Ameno mutaundi vachiita sei vachitengesa tengesa vachingopiya piya semunhu vasina kuchikoro baba vake vanga vasipo zvamunoziva kuti avakango akachiti akamushaira mari chikoro. Asi akadzidza achiziva akakura achiziva kuti chero ndisina dzidzo ndokwanisa kuita chimwe chinhu. Ko zvigunwe zvakakwana here? Aiwa zvigunwe zvakakwana. Aiwa ndizvo ndakatotarisa aiwa zvakakwana. Nekuti mbuya pangu pacho chinoparirana. Iye hazvikwadzi iye. Kusimuka izvozvo ini. Kana akaromba zvinokwadza vana. Ingotendaiwo chakanaka asi sawira. Asi kusazoziva Mwana akashanda kwangu. uyu. Tomboti akashanda. Aiwa akashanda. Achaifambisira pai? Nei? Nezvaita marodhi edi. Aiwa anofamba bhozi yakadai iri mudenga. Kana uchida kutarisa pasi ndito kudai ndoita kudai. Ndiri mukati. Aiwa kuba zvakanaka mbuya. Aiwa zvakanaka handikufari. Saka ina ndichagara hangu. Aiwa nditoti ndaiwe sahwira wauya kuzoti uone kuti tongoti makorokoto. Aiwa ndizvozvo. Handizoziva sahwira kaurwadzeka ndikusvitsei ndinodai vonga uri munhu. Dai musina kutombouya akasahwira usina kutombouya kuti umubvunze. Saka ndoziva kuti aiwa hauna mwoyo wakaipa zvako. Ndichatomuona ndikusvitse pakona apa ndimboona kuti ndoita sei ndimubikire pamwe anodzoka izvozvo. Atanditengerewo ngoto. Aiwa anotengere kwene mvura. Ndovari kuita mari ko isusu tinongogara togara mari toiona. Kana vadiwo. Ndiyo divorce yakuvanaka. Mwari vanoropafadza shamwari. Iwe. Matamburai. Ndaayoyo kunyatsoona ganda iri rakatsvukira kudai. Yes. Ndozvinoratidza kuti Mwari vanoropafadza. Shamwari ndakangoerekana ndangopiwa mari kauhwanika. Ndakandi bango mahwanika urisa. Chariona chakuratidza iyoyo mahwani viravira. Wangu baba wako iwewe vakapa vasina kana mota. Ndatoshamisa ndoti sahwira wangu woenda. Vanga vasina kana mota kana matai chaiyo chaiyo pangoro. Asi inini manje matai plus marimu plus body plus ameno mota zvese ipapo. Wozotitakurawo. Ndokutakura uri sahwira wangu kaiwewe. Uri wangu kaiwewe. Changu bhodhara ichi ndokutakura iwewe. Ndisahwira wako usandikanganwe. Mangwana ndikukanganwe. Awakazviita sahwira. Uri wangu. Asi alright. Koma wiza. Sahwira watiko. Tsoka kuno. Watiko ne sahwira une nyaya here? Une kabepa kaunako here? Une kabepa here? Wakunyanya kuganza. Aiwa handisi une kabepa here? Watoswera wakadhakwa nemari dzawakaita kai. Maya sekuru. Ko ndipo ukadhora nditenge nguo. Uda hadhora tudiki kachi. Tumasimo. Tumasimo smo. Ichi. Mira ka. Mwana wasahwira. Tumasimo smo uda makosi mangani ko here? Ana ndoda ngoto chete. Unoda kangoto. Mira nikupe dhora racho. Kadhora kashoma. Anoona mastarch aya. Kakadhora kadiki aya mastarch. Sahwira. Ufambe mushe sahwira. Mastarch. Unotsvaka sahwira. Andouya. Ndouya rikanimboita ngoto chete. Mangwana. Handiti? Murudo. Murudo murudo. Chairasa. Chairasa. Alright. Amkuru. Amkuru. Maswera sei? Ndiri kwangu muri sei? Oh yes. Makaneta. Nakwapisa. Ndikuona kakupisa hembe. Ngoyo zindiwachira. Ndazoita zvese zvese zvinoitwa nemukadzi. Ndako. Joy. Mawiza kuda kuti dadira kunoku nemichovha manje zvapera. Mene kwemashoko andazwa nevarama wangu hanzi mukomana aira adzenga. Zvakaoma sahwira. Chiko? Papa zvauri kunzwa ndikuti dzeyaka kana ndirare kudziti kobo nhasi. Handina. Ndakataura nyaya dzekuti vakomana vanonge vane zvavakabata. Handione kudaro. Chii manje? Kuti mwana uyuka anga asina kana maemotions kana manyingi ekuratidza kuti arikuda kupenga. Pane zvinhu zvakatoitika. Jesus. Saka kufunga kwenyu chingava chii? Ah, sawira ndingakunyepera. Aimboripi? Aripo apo kusera. Ko zve mota yacho zve makasiri? Ndakati vaendese kushamwari yake uko nekuti ari kuti kupenga waruita ari kuti aka ari kuita construction yekuti akaiona. Eh, confusion. Ririsa. Eh. Asi kuzoziva manje kuti zvikumukonzeresa Wanika kukana kana matombo kana pa. Saka zvakatooma. Ipapo ndakatoenda naye kuchipatara zvikanzi haa aripo pasina. Ndimbomuona zvangu. Tikowanisawira akuzvara vana madzenga. Ndinge ndisina kana simba. Ah, zvakaoma. Iwe. Ndatova mboko zve. Ndakatoona sawira. Ndinotaura naye sei manje? Atoma mhani. Mawi. Mwanangu. Ah, uona moms. Vana rafa. Era rava rakasungwa mwana wetangera. Nene Upenyu hwakaoma. Kuchi. Chichikunetsa ma. Baba wako aripo ka tisingambosweri nenzara zvatiri kuita izvi. Hayi muzandiyandika. Handatombovasuwe. Uchireve. Ndichatombovafunge kandi vakafa kare kare. Iwe uri mwana wangu here? Ndinodaro ndakachinjirwa kuchipatara because pfungwa dzako. Asikana! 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 Aiwa musatize kani! Ndine mufaro wakanyanyisa. Chii mama? Garai pasi ndinatsokudza. Izvi handisi kana kugona, handisi kugona. Muchadaro vakupenga. Baba vako vakuona. Mazi akuona kuona kudai. Aiwa ngezvinodakadza. Mavaitire. Vatoenda kwamadzisawira ko. Mavaitire. Ndati ndange ndakuzokudza good news. Good news first. Aiwa kani. Muchatifadza ma. Ngonoziva baba vako. Ngonongoziva. Unoziva zvavanoita. Kutoona chaiko muchanyeberwa imi. Ndiri kufara. Ndiri kufara. Zvikuita kuoneka zvo. Aiwa ndine mufaro. Ndine mufaro wakanyanyisa. Imimi hanyo muri nani maini? Aripo. Ko wangu ndichamuwana. Pakaoma maiguru. Kochi. Mene ndozvaanogara achingoita mwana. Naitambo. Aiwa musadaruka pamwe kunonga ane zvamurowa chii nhai? Mama. Pendi rangu rakasara kwabamukuru. Ukuti kudii kwewe? Kuudza imene. Ndati pendi rangu rakasara kwabamukuru. Chirudzi? Anini ndozvinenge zvitori pano. Aiwa bamukuru vanenge vakazura. Iwe unorara nabamukuru here iwe? Kuti kudaro? Ndozvandotoona ini. Naitambo. Chii? Chii Naitambo? Mama. Taura kana Naitambo chii nhai mwanangu? Bamukuru vakarara neni. Mwana wavo here? Mwana womunin'ina ropa ravo here? Ende bamukuru vanhu kweduwe. Ndapererwa kushaka nechekutaura. Kukanake nei bamukuru? Zvi zvamakatipfekera izvi? Nhai signor. Mupfekero iko wemurume mukuru wamakaita. Maini. Zvamira mushe. Ko chii? Maisirwa ndatoona vholozo. Vholozo? Kana mashika nyaya dzekutamba nadzo ka. Aiwa asi nyaya dzekutamba nadzo ngavataure chokwadi. Ngavataure chokwadi. Iwe hausizvoni baba vako mafiro akaita asiriwo. Mainini. Ndachatombora kugara panapa ini. Aiwa taura nyaya yamavinga. Vholozo akandimuudze inini kuti nditaurire imimi kuti akafa sei. Bamukuru, ndiri panguva yekuchema. Ndichiri kuchema ndiri kurwadziwa nemurume wangu. Madarirei kuramba muchindivhura ronda? Musandidai. Mainini ka? Mainini. Usazvidye moyo. Vholoso mwana wamai angu. Hey. Taurai nyaya yenyu nhai Simeon. Ndini ndakapfudza Vholoso ni. Nhai Mwari. Ndakazvireva mhanini. Ava mama Wiza variko. Baba Wiza vekudii nawo? Ava vane mwana ari kupenga. Ndimi makamupengesa futi mwana kwa mazai musiri makaningina mazai here? Tani mazai murume imimi. Maziso ake ndomudzosera hangu. Ah. Mazviona paya? Ah, Vholoso shamwari. Ah, iwe shamwari. Ah. Ko vari kupikwa Vholoso wacho? Mufayo uzotora vanhu vake. Handei tiri kumba kwavo tinopedzerana. Wozi baba ava vangada kutipedzera dzinza. Handei. Ko ivo bamudiki mazai dai matanga mavazivisa. Mainini. Handei, handei, handei. Murume akafa handiti ndewedu here neasikana? Usatonge nedemo. Aiwa, handei. Handei anga haana kupedza nyaya yakabva handei. Kurwa ndekwaMwari. Aiwa, handei. Nemaini. Urarire iko iwe. Akuzeti bamukuru venyu vava. Aiwa, havana kurara. Akutiza mhosva. Vachiramba vachitiza uku. Yo. So, akutonorara mama. Hapasisina munhu apa. Aiwa, hapasisina. Mukuti mafa. Chitoedzai vanhu vemuraini mainini. Aiwa, ini ndisiyei. Ini handipo munyaya idzi. Murume akaonerwa stereki. Aiwe baba kunobata chifuwa. Nei mainini, zvino mukati hamupo. Tozviita sei? Uku kwatova kupera kwemunhu ko. Tozvi Tambo. Enda pasekuru pepe apa next nepedu pepe. Unotsvaga ngoma. Tingoridza ngoma. Nekusvika vanhu. Ndizvozvo pamwe bamuniki vako vanenge vachisvika. Zvakaoma. Ndizvozvo. Nganonzi mashura. Vholo azviita. Kwabva pashaya kana umwe chete ane Zambia tingadai tavavhara. Ah, wavhara chiko nhai. Pavaiuraya vari muvholo vanga vaive zvitesa sezvozvo. Chiva achidzorerwa mainini. Aiwa. Atoita laki kuti ndasvika afa kuti andaida kumumonya mutsipo. Asi zvakaoma. Baba mukuru. Kuroya hakuna kunaka. Mawisa asiripo patambo iye yadambuka ndadambura here kana ndacha handichaona pangasungirwa hapo. Mama indepi kwasawe. Ndatati gandipinde mumba pandavidza ndatati ndokudedza tumuriwo kuseri kwemba twandakadyara ikoko. Matarisa tsoka here? Ndatenderera. Pandi munhu zvapakabuda gate pangu paipe. Pane mahuswa egega kaari murodhi handichaona kuti aenda nekupi. But dzirura dzatobuda muyati. Ko kumashamwari kwake pamwe anodaro angu. Ndatenderera kwese mai mwana ndafamba ndatenderera handichaziva kana zvikuita makumbo ese akurwadzai. Mbomona ini. Ndikubva kudzingirira netumbudzi apa handina kana mbomona. Iyo iyi ndikuda kuti ndimbokwidza uko ndienda kuraini rekuseri uko. Pana Gilbert uko here kumaraini ikoko uko uyo kufudza mombe. Ndowaimbowirirana naye. Kwaita kuroka. Kundana tibire rwizika. Ndodi. Kudaro. Handichaziva kana zvekuita ini. Haiwa kana. Ngatimbofambai. Kubatsirei kutsvaga. Iye hazvizodi kuti mwana tibve taregerera here. Haiwa hazvidi. Haiwa hazvidi. Mama, chii? Chii? Chii chikuitika dai? Munofambisa nebhutsu dzandakaberekwa nadzo. Chii? Chii chikunetsa? Ndiudzeiwo. Aiwa Wani mwana wenyu wani ndiudzei. Mundonzerei ini. Mama, ndagara ndikutenda kubhutsu dzangu madzisepi. Wasunungura sei? Madzisepi. Kusunungura chii chamuti ndasunungura? Ndasunungura chii kwene? Takataka kusunga ka. Kupi mandisunga kupi ini? Mama, chii musadaro mama. Handei kumba ndagara ndikutenda kumba zvakanaka-naka. Kumakiya motaro. Eh? Mwanangu wangosiri ungori kurwara ungozwa usiri kuita zvakanaka. Inini kurwara manje inini. Zvamwari chaizvo achiri kurwara. Handisi kurwara. Aiwa ande. Ande. Ande iyi road yekutoenda kumba ndikutoenda kumba kai. Kongoende. Ndavakiye mota ndatonotenga hoho. Ndipe makiyi baba. Ndiende zvangu. Yakuna makiyi mavasiya kumba. Ari pa Totichichiya. Aiwa nengaita. Tudaro. Asawira muna kufamba iwe. Kusaka chingachi.